ndakutotanga ndinegona. Sekuru Momberume tinokuchingamidzai makamirira divi rechiwanhu kugospel arena tichiti makadini kota teguru. Ndiri pangu kana makadiniwo ndichiti kumhuri yeZimbabwe watereri weDiamond FM makadini venyu. Ndozoti kumafans kwana magada uko nekudanga mvura uko. Makupuwa doro mahara. Ndakumwa. Kusekuru pai sekuru. Ichokwadi. Handitika. Tinotenda. Aiwa tinozvitenda chose tinotenda gono. Right ku Islam alhamdulillah tina Sheik Muhammad ndo wakamirira Islamic perspective. Tinotenda na Sheik Juma, Sheik Abraham, Sheik watu Sheik acho aunga mapedzi wao wakatsigira. We love you. Tinokudai chaizvo zvakanyanyisa zvakadzama. Right ku divi rechiKristo anasi uno takatsigirwa na Madzibaba Nzira. Yes, vanonga vachitiratidzawo nzira vari kudivi rechinamato. Madzibaba Nzira mungangoshuwa kuti vanhu vaone kuti muripo zvedi zveshuwa. Murume anetsa paHope House. Makadi watereri weso weDiamond FM. Tinotenda. Right, nhasi uno ndakudaidzai makadai Islam, chiKristo nechiwanhu. Handitika ndakudaidzai makadai nhasi sekudaro. Ndine nhau doko yendoda kuti tionesane. Ndakaenda koita kuona kuti kuchiKristo vanoti isusu tinotenda muna Mwari kubudikidza na Yesu Kristo. Arido? Yes. Arido? Amen. Oh, okay. Okay. Yes. Ndazvifarira zvomaita vakomana kuIslam. You know, munotaridza kuti tiri pamwe chete. Right. Vari kutenda kuna Mwari wa Kristo through Yesu Kristo. Handitika? Yes. Right. WeIslam vari kuti ayo tinotenda kuna Mwari direct. There is a direct connection from inini ndiri pasi mamirira ndakatoita panapa. Baba ndinochema masikati ano ndichitaura naMwari direct. Ngatibve ipapo. Toenda kuchiwanhu chedu chevana muZimbabwe. Kubarwa kwedu kwatakaita chakamirwa naSekuru Momberume nhasi vanotenda kuti kuna Mwari ari kumusoro asi isusu Mwari wedu unlike maKristu anoenda kubudikidza ndiKristu. VanaSekuru Momberume vanoti aiwa hatitendi nemunhu watisingazive, tinotenda naBaba wangu, midzimu yangu, vanhu vakararama before inini ndowe ndinopira evo warigona ng'ombe yo wari mukuma pako wari kwakati ndimi munoziya muchitisvitsirawo kuna musika wanu. Asi manje zvadaroso ndaenda kuita tinoti isusu deeper understanding yekuti alright vanhu wesawa chidokwairiro chawo ngechekuda kusangana nemukuru ari kumusoro kudenga. Nzira dzavo dzavari kushandisa ndo dzasiyana asi vari kuita vari kutaura chinhu chimwe. Hino kana zvadaro nhasi uno ndauya ndakada kutsika konzi kune vechiwanhu. Konzi yandinoda kutsika inayo ndoda kuti mundibatsire nemi maKristu mundibatsirewo. Handiti Sekuru Momberume tichivhurirana. Ndadonzvo rechirongwa chino ngerekuda kuvhurana. Haleluya. Handitika tinoda kudini? Kuvhurana maonero. Please tinoisa nini hatisi kuti chirongwa chino iwewe funga mafungiro achabuda pano. Mune munhu unosungirwa kuramba uchifunga semafungiro waindoita. Asi wakasununguka kana ukaona kuti kuchiwanhu vanongo vari kutaura zvinesese aiwa kana uchida kutora ndiwe hatisi kuti tora. Ukaona kuti kuIslam kunonga kuri kutapira aiwa enda ikoko kutora ikoko. Handisi yangu kuti vanobhabhatidza. Munobhabhatidza here kuIslam? Wotobhabhatidzwa. Munaiti baptism Arabic toti shahada. Yeah. Wototorwa wotoshahadwa paya kuIslam. Saka kana Mwari ari one tine vanasekuru munotenda tichimbokuona muchienda kumadziva. Muchinonyikana kumadziva. Ndizvo. Muchinopira kumadziva. Tinozwa zvichizi kumadziva kune njuzu. Njuzu dzine umwari here? Njuzu dzine hukama naMwari here? Nekuti imi makati munotenda kuna Mwari
budikidza nemidzimu midzimu ichikusvitsirai kuna musika wanu, kuna iye Mwari wetiri kutaura kuti ndiye unonamatwa newe, even iwe newe kupendakostal vakanamata vakati libala klahasha manderia totori ketseteria ha leprokotokotokotokotokoto ndo vari kutaurawo naye. Imimi Sekuru Momberume ndio munobhilivha kuti mutotaurawo futi naye, but muchipinda nemuwadzimu. But muri kupinda nemuwadzimu kudaro tiri kuzokuonai vanhu vechiwanhu. Imi njuzu yangu ndimanjuzu uyo. Njuzu dzine hukama naMwari here, zvine umwari here? Totanga ndimi tozozwawo vechikristu vana Madzibaba Nzira nevekuislam kuti vanoti kudii. Chekutanga ndode kuti ndiremekedze vakuru vangadai kududzira nhasi kuti tinge tiri pano, wari nyika dzimu, muzotisvitsirawo zvekuna Mwari. Right, mubvunzo wenyu mabvunza wakanaka. Zvafanana nekuti inini ndiri panapa ndine maoko, ndine makumbo, ndine musoro, ndizvere. Maoko basa rawo ngerekuti ndode kubate chinhu, ndizvere. Asi kuti ndibate chinhu ichocho icho ndinofanira kunga ndafamba ndashandise makumbo, ndizvere. Madziso ndinawo kuti ndione, ndizvere. Asi ndinode kuti ndifambe nemakumbo kuti ndiende koone kuHarare kana kuti kuNyazura, muruzvisa. Saka shona yangu iri kubata ichidudzire kuti kana uine dare riri pamwiri pako, une manzuzu, une madzviti, une mhondoro, une masvikiro, ndizvere. Zvese ibandiko rekuti dare zvinhu zvabatana, ndizvere. Saka kubatana kwezvinhu zvino izvi retinenge taakubata nekusuma nekusesekedza, tiri kugadzirise chikamu chekuzoti hukama hwedu huzowapo. Pakubata kunonge kuti kana nzuzu iri pendiri ndichiite zvikamu zvayo, iri kundibatsira, ndararama, ndizvere. Saka kurarama kwendaita chese chinhu chakasikwa ngechaMwari. Asi zvinozosiyana kuti mukana wacho nekunga zviri kuzosvitse kuti zvisvike kuna Mwari chinyi. Saka imimi pemunodzipira kana kutaura nadzo njuzu idzi, dziri kupinda papi mulaini yenyu yamakati imimi wadzimu wedu Mwari wedu, isusu wadzimu Mwari, dzinokwana papi apa? Dziri after wadzimu here, dziri before wadzimu here, zvinofamba sei? Dzinenge dziri before ani adzimu wedu. Saka kutanga ndini njuzu yangu, wadzimu wangu Mwari. Ngekuti pamwe pacho zvinoitika ngezvekuti kana riri dare renzuzu, dare renzuzu rinenge riri dare rakanga riri kufamba nemadzitateguru edu. Ndope munoziva kuti pamwe paya pane munhu wakatorwa nenzuzu akaite 5 years ari kumvura, akazodzoka ane mutundu wake waakutorapa nekudini. Alright. Saka kana mumusha menyu musina chikamu chenzuzu ichocho, hazvigoneke kuti zvinge zvinhu zvinodudzire peuri. Musha wega wega hauna njuzu ba? Hausiri musha wese une nzuzu ba. Right, neline up yamandipa Sekuru, mati inini njuzu yangu, midzimu yangu, Mwari wangu. Asi ndinodara kuti imi muchitaura muzvimwe zvirongwa zvakadarika, makataura mukati chinotanga kutambirwa mudzimu. Hatikoshesi mashayi enjuzu aya. Mashayi enjuzu anozouya, anozotambirwa, tambotanga kutambira mudzimu. Asi nhasi uno mudzoka moti motanga inini midzimu yangu, manzi inini njuzu, midzimu, then Mwari. Panofamba sei ipo baba? Chinoitika ngechekuti inini ndiri pano, ndiri mudoko, ndizvere. Saka kana uri musumo, ngatiti munhu uri kuroorwa mumusha, ndizvere. Unoziva zvizi hero richitange kune mudoko richikwira. Animuzisa kuna baba munini kuna baba mukuru, ndizvere. Isoko riri kufamba asi riri kubve kuna baba munini richiende kuna baba mukuru rinoiri ndori soko 1 riri kuende kodi rindosvika rakadaro, ndizvere. Saka pakubata nekududzira kuti uine dare renzuzu kana uine dare redzviti, ndizvere. Pazvikamu nezvikaranga zvaunonge uri kubata iwewe, chinenge chiri chikuru pazvose mudzimu wako. Haukwanisi kuti uite dare renzuzu usikazi kunga wape musumo kumudzimu wako. Haukwanisi kuti uite dare redzviti usina kupe musumo kumudzimu wako. Saka mudzimu ndo mukuru. Alright. Zvimwe zvozotera. Zvakanaka.
tiri ipapo regai ndibva ndati ndiuye ndimbozwawo kuna Madzibaba Nzira parutaurwa naye nhau yenjuzu tati njuzu dzine umwari here mukati, zvine hukama here kuti njuzu naMwari, right? Madzibaba Nzira, hero kwamuri. Ya regai ndipindure ipapo ndichiti tikatarisa chinhu chinonzi njuzu naMwari ndinoona sekuti hapana ukama. Why ndichiti hapana ukama? Nekuda kwekuti tikatarisa pachinhu chinonzi njuzu apo takutaura zvechinhu chinonzi mashavi. Kana takutaura nyaya yemashavi naMwari zvinhu zvakaita sei? Zvinhu zvakasiyana. Nekuda kwekuti kana takutaura shavi tiri kutaura mweya yevanhu vakafa inenge iri kudzoka kuuya kuvanhu vapenyu vagere panyika. Batai makadaro. Yes. Makazvitarisa wekuchivanhu ava vana Sekuru Momberume. Saka vari kuita zvaMwari here kana mimi muchitaura kuti njuzu nemashavi izvozvo? Ya tikatarisa kuna Sekuru Momberume havasi kuita zvaMwari. Vanhu vaya vari kutoita zvechiwanhu nekuda kwekuti vari kushanda nemweya yewakafa. Aiwa, mukati zvechiwanhu imi muri munhu hapana kwatinonga tati taenda. Vari kushanda nemweya yewakafa ndo iri kushanda panana Sekuru Momberume. Vari kuita zvaMwari here? Havasi kuita zvaMwari. Sekuru Momberume, munoti kudii nemashoko ataurwa naMadzibaba? Ndinoti mupinde I know kuti munazvo something zvinoitwa naMadzibaba avo zvemunogona kuva donongodzera zviri maringe nenjuzu. Zvakandikoshera kuti ndiwe ndichivadzidzisa pamwe pacho vangaradze kuzvizwisisa ngekuda kwekuti unozive kuti mweya wandiri kushandisa unowu mweya wetsvina kana kuti mweya wani ndiMwari, right? Ndizvere. Asi ndozobata ana madzibaba ano aya tinoona achite sadaka, ndizvere. Anobike mpunga echiti tore zvinhu tode kuenda nazvo kumvura, tode kuende korase kumvura, anonga echipani. Pindurai Madzibaba Nzira. Ya regai ndipindure mubvunzo wavo wavari kubvunza. Ichokwadi kutaura kwavari kuita, vari kutaura zvinhu zvavanoona zvinorarama mune wamwewo wapostora. Kureva izvo kuti waripo wapostora wanorarama nemweya waMwari wasingabiki sadaka. Kwakuuya wamwewo wapostora wakangofananawo zvakare nanasekuru ivava wanoita zvemasadaka, wanova vari iwo wakaonekwa nanasekuru, kureva kuti dzingoriwo ng'anga sasekuru. Okay. Right, tochizodzoka ipapo. Nhasi uno ape mupatsanuro wekuti isusu tisu chaiwo anhu aMwari, ndizvere. Asi kumusha kwawaya kana kukafiwa, ndizvere. Chatinoziva ngechekuti hama ndiye inoike munhu. Anza ndamboona kana kuti muprofita ndiye unotakure bhokisi ndiye unochere guwa kuti aike munhu. Asi anenge achiti ihwai yedu. Right. Ndochizodzoka futi penozodzoka pakuti hama yawo ikafaya asipoba. Unozoaona ano aya akwenda kuti ndakuchokande dombo. Dombo remunenge muri kukanda ngerenyi? Kana mimi muri kutaura kuti isusu hatiti chiwanhu ba. Ngekuti kugara kwedu kwese nekurarama kwedu kwese chiwanhu. Tisanyeperana ba. Ngekuti pamwe pacho paunongo kutaura echiramata anongaisa kuti muzita rababa. Zita rababa ako yo auriziye. Ndoro uri kutange kutaura pazvinhu zvese muzita rababa, right? Ndizvere. Whether apenyu whether akafa asi zita rani. Saka hapana usina baba. Baba vari kutaurwa ndewapa Ekubereka zve. Aiwa wasiwo. Zita rababa kuti baba vari kumusoro kudenga. Zita rababa kuti do vari kutaurwa baba vari kumusoro kudenga. Kwete baba vanzira kwete. Asi pari kutaurwa baba vari kumusoro kudenga. Kureva izvo kuti munhu kana achinge afa, idi kana achinge afa, unofanira kuenda kungoona pakawigwa munhu. Hachizi chiwanhu, asi kuti kuenda kungondoona rataurwa. Right. Saka zvinoitika zvematombo waripo wadozviita. Handizvirambi izvozvo, handisi kuzvishora. Asi kwakuchizoita isu tisingazviiti zvekuti unotora dombo kuenda kungondokanda dombo, asi kana iwe uchinge wangosvika kungondoona guwa, zvakakosha izvozvo nekuti waona kuti hama yangu iye yandairarama nayo iyaya yakawigwa apa. Zvakatikoshera izvozvo. Right, nhasi uno ngatitore maruwa. Maruwa ane basa reya. Hana basa. Achizi chiwanhu chete. Ko dombo? Kuisa dombo.
kuisa dombo kwakangokoshawo kungotiwo kana uchinge waisa dombo handiti kana waisa dombo uri kungoita is a sign of respect yekuti ungozive kungoti Respect for who? Respect for who? iguwa rekuti uzongoone kuti guwa rababa wangu randakaisa pa Respect for who? guwa rababa wangu randakaisa pa Respect for who? wana wachizoberekwa vanongoona kuti guwa rasekuru wangu rirapo Sekuru waseka. Ngatidzokei zvinhu zvakanaka Ndizvo. wachengete imbwa yako yo pamushaiwo imbwa yano yechibva yafa ndizvere unoita sei andi unondotora imbwa iya uchibva waende koirasha unodii kuikandire dombo ngekuti yafa imbwa handiti muri kutaura kuti imbwa sekuru aivazochimba kuti ndati unodii kuikandire dombo iyo imbwa kai imbwa ka saka zvakureva here kuti hama dzenyu iwowo ukasaikandire dombo zafanana nembwa aiwa dombo pandiri kuramba inini panyaya yedombo pekuti isusu tinoenda kundokanda dombo handiti kana wewe uchinge wautokanda dombo zvakureva izvo kuti zvatova nechimwe chikaranga kana kuti chimwe chiwanhu chakutoitwa papi ipapo asi kungosvika uchingoona kuti iro iguwa rababa wangu wandakavigwa apo iro zvinhu zvakakosha izvozvo right munhu akafa munoende kumubvumo here mubvumo ndowechii sekuru ndati munoende kumubvumo here kuti pamwe ndatadza kunzwisisa shona ndiri kubvunza kuti mubvumo chii kuti munhu tamukotsa mangwana tozoti ngatiende koone petakakotse munhu uya kuti pakanaka here munhu kana achinge angowigwa sekuru kana munhu atongowigwa atongowigwa Alright, ndoda kupauya mbijana ipapo sekuru ndida kuzwa kuti point yasekuru yangada kuyendepi mubhaibheri sekuti makristu manyowo yedu ibhaibheri kwete yedu manyowo yemakristu ndigadziriseiwo manyowo yemakristu ibhaibheri Jesu kufa kwakaita wakabvumwa Jesu wakafumawo wachipinda kuona ndo pakuzoona zvawakaonawo ipapo saka handizozivi kuti imi mangamuchida kuti zviri maringe nemubvumwa mubvumo chikaranga chiwanhu chiyachiya ngekuti kana iri mbwa tikairasawo kuti tinozoende koiterere kuti petaise mbwa inoyi zvafamba sei asi nhaurwa inenge iripo ngeyekuti kubvuma kunoku takude kuti tizive kuti patakaise munhu uno ndizvere apano akazouya here angadai ari anoshanja ano kuti atore munhu uno kuti vangadai vari vanobuda usiku wano ndizvere nekuchizodudzirawo kuti reta kubata nekududzira rino mwana patakamuradzika pakamire zvakanaka sekuru munonga musama kutora here kungoti zvese zvakararamwa before chatochiwanhu aiwa ndoda kuti pajeke ipapo atisi ipapomba like kunga chiwanhu chaakutotora kuti aiwa zvese nekuti kuyekwe kungoenda kundoona zvakaitika chikristu chisachadii amen saka chikristu chacho pechakazouya zvakaregerwa batai makadaro Sheik Muhammad onai nhau iri pano nhau yazo iri kuita ichibranja ichibara imwe midzi mukati mayo asi nhau iri pakuti njuzu dzine humwari here wana sekuru vakataura vakati isusu mwari wamunonamata unoshumira kuti uri kumusoro kudenga ndiyewo wetinoshumirawo isusu munhu wese zvora kuti taita kosangana padzinde rimwe kuti mwari tiri kunamata mwari asi tine tumwe twatiri kuita tine tumwe tusinganzozwisisiki zvakada kufananawo nemi vekuislamu makazoti mataura kuti wakomana Jesu achada kuzodzoka ozotorora ozotoita wana ani muzvona vamwe vakataura kuti but pakufamba sei apa anotika but tese tiri kuti tiri kudayira mwari wane zvora kuti umwe namumwe ane kake muri papana umwe namumwe ane kake ende tichada kuibata yekuti kana imimo muzorinawo kunamata kwamunoitawo muchiti tinonamata takatarisa kumeka umwe naumwe ane kani kake saka nhasi uno tichada kuuya zvekwemuri nhasi uno timbori pana iye chanhu kuti ari kuita zvamwari here anhu yaya kana achiti anoita ngezvenjuzu imimi munoti kudi njuzu kuislamu munodziona sei alhamdulillah chekutanga kurumbidzwa kwese nekutendwa ngakuve kuna iwe Jehovha Mwari godi Allah makombore nenyasha ngazviende kuvatuma vese vaMwari kubva pane wekutanga kusvika pane wekupedzisira sallallahu alaihi wasallam njuzu dziriko but
ku Genesis 1 verse 1 zichidzika, Quran chapter 2 verse 30 zichidzika, Quran 15:27, Quran 18 verse 50. Kuva mavhesi andaverenga aya andakota aya tinodzidza kuti Mwari pavaisika nyika inoyo, chekutanga vanga vari vega kudaro, chinhu chavakatanga kusika kuti vararame nacho ingerozi. Endi Mwari vakasika ngerozi kubudikidza nechiedza. He created the angels through light. Ndosaka ngerozi tisingakwanise kudziona kana kudzibata nekuti dzakasikwa through light. Pana pa ngerozi dziripo but we can't see them. Chechitiri chawasika Mwari is mademons kana kuti zvivanda. Ndo chimwe chechitu chawakasika Mwari. Ndiwo wakatozvisika. Ndiwo vakasika Mwari. Right, ngatibvumirane, mademoni chinhu chakaita sei? Mademoni, Mwari vakasika mademoni from the flames. Kuva kuma flames emoto. Mwari vakatora ma flames. Tuti demoni chinhu chakanaka kana chinhu chakashata? Mademoni ari paviri. Mwari pavakasika mademoni, masikiro atakaitwa isusu vanhu ndiwo zvakare masikiro Mwari avakaita mademons. Nguva iyoyo munhu anga asati asikwa. Saka Mwari vasika mademoni, chinangwa chavo ndechipi? Mademoni airarama pasi rinoro, chinangwa chavo kuti vana matani? Vana mate Mwari. Mademoni wayo? Yes. Mitemo yatakapuwa isusu vanhu ndiwo mitemo futi yakapuwa mademoni kuti vanofana kuna matani Mwari. Wakashata kudaro? Mademoni havana kusika wakashata. Haana kutoshata futi. Handimukuona munhu handiti. Munhu anozoshata mushure kuti atadzirane Mwari. Ndo parozoti munhu akaita sei akashata. Ari Mwari, asi Mwari vachisika mademoni havana kuvasika akashata. Mademoni akazoshata mushure mokuti apandukira mitemo yani yaMwari. Asi zvakare mukati memademoni imomo tinoona mune mamwe mademoni akanaka. Waenda naro. Quran chapter 51 verse 56. Mwari vakataura chiti andina kusika mademoni nechimwe chinangwa, zvakare nevanhu nechimwe chinangwa, kuziko kuti ndakazvisika kuti vandinamate. Saka Mwari vasika zvinhu zvese anditi. Mwari vasika ngerozi, vasika mademoni, munhu asisiko. Mademoni vapandukira mitemo yani yaMwari, vachiurayana, vachideura ropa panyika. Mwari ndipo vakati aiwa mademoni aya awanza, regai ndimaite se ndimavhise. Mwari wobva watuma ngerozi dzawo dzekutanga dzavakasika pekutanga, obva vati ngerozi endai munoparadza mademoni nekuti vapandukira mitemo yangu. Mwari pavakatumira ngerozi dzakarova mademoni ese, mazhinji akafa. Asi mamwe mademoni akatizira mumvura, mamwe mademoni akatizira musango, mamwe mademoni akatizira mumakomo. Nekudaro Mwari vakabva vati kune ema mademoni atiza ayo masiyei, imimi chidzoka hondo yaita se yapera. Izvi zvinowanikwa mubhaibheri kana kuti zviri muQur'ani? muQur'ani. Mubhaibheri hazvina kunyorwa. Ndosaka even Bible pacharo rakataura even pa John 20:25, John 20:30 inoti pane zvakawanda zvakaitika, asi Bible hazvina kuita se hazvina kunyorwa. Saka tinozoona muQur'ani. Ndosaka mamuslimu tichiverenga Bible neQur'ani titowana information yese. Saka Mwari vadaro anditi mademoni aya anti asara panguva yavakasika munhu kudenga. Mademoni aya akanga achiripo, haana kufa ka. Asi panyika panapa havachatendere kufa pese pese nekuti wakawanda. Mamwe ari musango, mamwe mumakomo, mamwe ari mumvura. Saka Mwari vasika Adamu vamuisa panyika panapa. Mademoni aya pamwe chete naLucifer, ndakambotaura kuti Lucifer yanga isiri ngerozi. Lucifer yanga iri demoni. Mukati memademoni muya anditi Lucifer aiva a good demon, manzwisisa. Saka Mwari wakabva kuti Lucifer mutore muye naye kupi kudenga. Lucifer apandukira Mwari kudenga, ndipo wakazomudzosera panyika Adamu asati auya. Saka Lucifer anga achiziva kuti Adamu ari kuita sei, ari kuya. Obva arangana nemademoni aya anga ari musango nemumvura nemakomo kuti kuri kuya Adamu ngatimurasisei, nekuti Mwari isusu kana tichiita zvakaipa vativimbisa gehena. Saka ngatiedzei patinogona kuti Adamu pamwe chete nevana vake tivarasise tiende nawo kupi kugehena. Paya pamunonzwa kuti kune gumo rinoyera, hakusi kuyera.
madhimoni akashata. Paya pamunonzwa kuti munhu atsakatika kana kuti munhu angoshayika, munhu uye anenge atorwa nemadhimoni anogara mumakomo, kana kuti pamunonzwa kuti njuzu yemumvura idhimoni, kana kuti mweya yechina inogara mupi mumvura, ndiyo inenge ichitora vanhu kana kuti kushandisa vanhu. Right, mataura mukati haasi ese madhimoni akashata. Ngatishandise hedu riri muchirungu kuti demon, nekuti tikati mweya yetsvina zvirova kuti yatosvipa yese. Anditi ngatichishandise ri demon semataurira maita. Pashona ngatisashandise shona. Ndozita ravakapa. Asi ngatiti zviwanda. Okay, zviwanda. Hazvisi zviwanda zvose zvakashata. Yes. Wana Sekuru Momberume kuchiwano. Voti isusu hedu tinonamata Mwari tichimboshandawo futi nezvimwe zviwanda zviya zvakanaka. Munopaona sei? Hakuna chiwanda kana kuti hakuna chivanda chidhimoni chakanaka. Aiwa, statement rangu wari kuenda. Sandikati. Hakuna dhimoni rakanaka rinoshanda nevanhu richiziti ndiri mediator kuna Mwari. Hakuna dhimoni rakadaro. Dhimoni rakanaka rinozinamatira iro pacharo kuna Mwari. Asi dhimoni rakashata ndiro riya randati Satani akaita agreement nemadhimons kuti ngatirasisei chisikwa chinonzi munhu. Saka rinogona kutouya rikabudikira kuna Sekuru kana kuna Madzibaba robva rati inini ndiri yamuchene, ngatiitei zvaMwari. Chinangwa chedhimoni iri kuda kurasisa vanhu. That is a secret vanhu vazhinji vasingazivi. Muchaona kuti nhasi uno munhu anoita zvounganga, munhu sometimes even vamwe vanhu vanoprofita vanogona kuziva secret yako. Vazhinji vanoshamisika vachiti munhu waMwari nekuda kwei? Haasi kuti akuudza kana kuti akuratidza naMwari. Chinoitika ndechekuti ini ndine dhimoni rangu ranofamba naro. That's my personal. Munhu wese ane dhimoni ranofamba naro. Kunze kweaya madhimoni mamwe ari kuberekana, nekuti madhimoni aya anditi vanoberekana, vanoroorana. Saka chinoitika ndechekuti Satana kana kuti dhimoni rinogona kuuya rokominikana nedhimoni rangu, robva rataura nedhimoni rangu kuda kuti iwe tikuda tiprofite, tikuda tiratidze vanhu, tikuda kurasisa vanhu. Asi nzira yatichavarasisa nayo hatichavarasise nenzira yekuti vanhu vazive kuti tikurasika. Munoziva baba vedu Adamu vakarasiswa nenyoka vasingazive kuti uyu ndiani? Satana. Zvakare nhasi uno ndio mawiro anongoita Satana achida kurasisa vanhu, anouya achiti tikuda kuita basa rani? raMwari. Zvakore kuti inini ndikaenda kumunhu ari kuzviti inini ndiri muprofita kana kuti inini ndiri ng'anga ndinobatsira, ndichienda kwaari ndisati ndasvika kadhimoni kake aka kanochingura dhimoni rangu. Pakari kuchingura dhimoni rangu chinangwa ndechei? Dhimoni rangu nerake same creation, same system, zvishuka zvakaita zvakafanana. Saka rinobva rabvunza kuti nai uyu anonzani, anobva kupi, ari kudei. Within maseconds information yangu yese yaenda padhimoni uyu munhu ari kuprofita kana kuti ng'anga uyu. Saka pandosvika paground ndichashamisika achindiudza even namba dzechitupa dzangu. Nekuda kwei? Dhimoni rangu randitengesa. Right. Dai kuri kugadzira mota, dai kuri kuti imota iri kugadzirwa, regai nditi this time haasiri makanika, uyu auto. Handitika matauriro ari kuita Sheik Muhammad vanotanga sekunga auto anodhila nemagetsi, anoita wiring. Vari kutaura zvekuti tine madhimoni atakabarwa tinawo. Zvakambofamba sestructure yemunhu. Ameno itai automatics dzacho. Handitika structure yemunhu takazwa kuti isusu munhu ane mweya wake. Koita chichipameridza itoona kuti zvingani pamwe chete tizviwe. Mwari vasika munhu. Munhu ini chimutumbi wangu ndiri munhu. Kuraiti kwangu kune ngerozi, angel. Zvakare kuleft kwangu futi kune demoni. Saka chiwanda chakanaka ere kana chakashata? Muruti zvakatosikwa naMwari zvakadaro. Mwari vachizvisika chiwanda chiri ukoko chakanaka ere kana chakashata? Enzwai. Ndichipuwa chidhimoni ichi chakanaka. Saka dhimoni rangu inini rinoshanda according to inini. Inini ndikafarira zvinhu zvakanaka, ndikazvikontrola, iro futi rinopesera kuita rakuita zvakanaka. Rakambosikira makaripuirwe Mwari unokupirei chinhu chakashata? Anti mukuziva kuti kuna Mwari zvakare kuna Satana unokupirei chinhu ichocho Mwari? Ezai pangerodzi dzandofamba nadzo nedhimoni iri, zvinhu izvi zvakamirira. Ngerodzi dzangu dzakamirirani? Mwari. Asi dhimoni rangu iri Mwari vakarisika. Satana uye akada kurasisa inini haauye through ngerodzi,
anouya through demon. Saka Mwari ndio rutovhurira kuti Satani awane access ndo kwamuri. saka zichinzi isusu vanhu handiti we are created only to be attempted. Ndo saka ndakambotaura last time kuti mukaona munhu achifamba parodi akarasa mari, ngerozi yako inokuudza chiti nonga mari uitese umupe, asi demon rinokuudza kuti aiwa tora mari uise mumwe. Saka iwo munhu uripo pakusarudza kuti ndoita zvipi. Ukaita izvi wafadza Mwari, ukaita izvi wafadzani Satani, ziri paviri. Saka madhimoni aya aripo, Mwari akamasika. Madhimoni anotonamatawo ani Mwari, asi madhimoni akaipa haanamate Mwari. Asi vanhu vazhinji nhasi uno vanofambidzana nemadhimoni akaipa vachifunga kuti madhimoni aya akanaka, iwo aripo pakuda kurasisa vanhu. Saka munhu une angel, une demon, zvinhu 2 unazo, namweya wake iye kuita 3. mweya wagara uri mukati tikutaura zvinhu zviri out of you zvaunofamba nazvo. Okay, zviri kunze kwako. Exactly. Saka matina wawo, which one? Matinawo tongoda ini mutsara tigone kuzokukotai wanoita zvenjuzo. Vanhu vazhinji havasati vaziva, ndosaka ndataura kuti ngavasiye kuda kutaura kuti njuzu idhimoni. Madhimoni anogara mumvura, zvivanda zvinogara mumvura ndo chinonzi njuzu. Whether chakanaka o chakashata, chinhu chinogara mumvura njuzu. Handiti isusu vanhu handiti nemadhimoni hatina connection, hatifaniri kutaura tese, hatifaniri kuwirirana, nekuti isusu vanhu hatitaure nengerozi, isusu vanhu hatitaure nemadhimoni. Hatitaure nengerozi? Handi pana pandakuzaiti ngerozi. Onini pakubarwa kwaJesu ngerozi yakataura nani? Inenge yatumwa naMwari ka. Saka alright, Mwari haana kutuma futi iri kuti ngerozi dzacho paakakupa waikupa kuti iite sei? Aiwa inzwaika. Handi ngerozi yangu ndinayo, asi andikwanise kucommunicate nayo. Why? Zvinhu zvakawanzika pamwe kusada henyu kana aisi yako kana kuti chipo chacho chinenge chistoripo mukuionera apa ngerozi yacho, mukuionera ngeroza. Imi ndinoziva zvengerozi. Saka imimi chinokupa kuti mutende kuti munayo chii imi musikuiona. Nekuda kuti isusu mamuslim mari paQuran chapter 2 verse 1 zichidzika vakati munhu anonzi mutende muslim anotenda zvinhu zvakavanzika, zvinhu zvasina kumbobvira aona. Number 1 tinotenda kuti kuna Mwari. Mwari atisatambaona, but we believe 100% kuti Mwari variko. Mwari paQuran chapter 13 verse 11 vakataura zvakati kuti ini ndakakusikai, pandakakusikai ndakakupai futi ngerozi dzamunofamba nadzo. Saka tinotenda nekuti ndio Mwari vakatiudza kuti vakatipa ngerozi idzodzo. Zvakangofanana nerufu. Vanhu vazhinji kana usati wafa handiti zvinonetsa kuti ubelieve rufu, asi paunofa ndo paunotenda kuti rufu ruriko. Zvakanaka. Regai timbosira mukana uno kumuteereri tichiitira kuti vana Madzibaba muchiita muchigadzirira ndizvo nai. Yes. naSekuru Momberume ikoko muchinyika vanhu kumvura ikoko. Mati kubhabhatidza kunonzi kuti shadaya. Unonzi kuita shahada. Muchishahada vanhu handitika. Vanongo vachiitwa kushahadi handitika. Ko pemunoenda kuita shahadi paya muri kuitei kumvura kweyo? Isu atiende kumvura. Saka munoshahada nei? Even munhu akauya izvezvi tomubhabhatidza, even parodi tomubhabhatidza, even akauya kuchechi kwedu pese everywhere. Munobhabhatidza sei? Isu tobhabhatidza rubhabhatidzo rwatakasiyirwa naJesu paMabasa chapter 1 verse 5 akataura achiti Jesu akataura achiti zvirokwazvo Johani akakubhabhatidzai nemvura, asi zvino muchabhabhatidzwa nemweya mutsvene mazuva mazhinji asati apera. Saka tinoshandisa mweya mutsvene pakubhabhatidzana. Batai makadaro munoshandisa mirai, munoshandisa mweya mutsvene pakubhabhatidza vanhu handiti? Ndo rubhabhatidzo mweya mutsvene kuuya kwawakaita tikaerenga kuna mabasa aapostoli kwamakota imi vanhu vakatanga kutaura nendimi liplakate lihandi liyatsoto liyakokoto liyakakata. Imimi munotaurawo here nendimi? Chinoitika nditi isu ndimi atitaure. Aiwazve murega kutaura sei? Iwo mweya wamuri kutaura mweya mutsvene wemakazi waJesu wacho wakataudza vanhu nendimi. Mukaona pa 2 vaKorinda nditi chapter 14:22 handiti vanotudza kuti ndimi hakusi kunamata.
nekuti chinhu chinonzi ndima nditi nasono kana wana uchinamata ndimi unoziva chinonzwisatsi ndechekuti munhu anenge achiti akunamata mundimi mukaona paMateyu 26:36 kusvika pa39 Jesu akataura zvinonzwika munhu wese anoziva anditi akati baba kusvika pa40 mweya itai kuti mukombe uite se ufure ingadai akanamata nendimi dai pasina kunyorwa kuti akati kudii saka nhasi uno munhu ona kuti munhu anobatwa nendima anditi oti ari kunamata ukamubvunza kuti wanga uchiti kudii anokuzoti handizive saka vanamatei tine panotaura magwaro amana wafundisi ndibatsireka nakusara ndega pane panotaurwa kunzi ndimi dziri kubudisa madeep mysteries ndibatsirei mavhesi pastor uyu prophet vhura iyi vhesi inotaura kuti ndimika unongori kuti ata zvinhu zvakawanzika zvaMwari nekuda kuti zvinoitika panhau yendimi kana tichitaura nerurimi rwendimi rweruya haugoni kuti utaure nendimi dzausinganzwi dzausingazivi zvaunotaura iwewe kana uchitotaura nerurimi rwendimi uri kutaura uchinamata neproblemu yako iwe nerurimi rwendimi saka kureva kuti unenge uchitotaura zvauri kuziya iwewe inzwai for he that speaketh in an unknown tongue nokuti anotaura anditika mire chachitsvaga ichizviya 1 Corinthians 14 vhesi number 2 nokuti anditika anotaura nerumwe rurimi haatauri kuvanhu asi kuna Mwari nokuti hakuna anomunzwa asi nomweya anotaura zvakawanzika saka imi muri kuti ndiverengere pa22 same ipapo same iyoyo alright regai tidzike hedu tichida kuvhurira edu vateereri pa22 pacho ndapo here 14 saka ndimi hadzizi chiratidzo kuna vanotenda asi kuna vasingatendi asi kuna vanotenda verse 22 ndimi hadzisi chiratidzo kune vanotenda asi kune vasingatendi nekuti iye Jesu anditi kana naso ndi Jesu pa John 14:6 achingaiti chiratidzo kune vagara vari kutotenda andi muri kuzvibata wasingatendi ndiwo angatoshandisa imi chii chiri kuitika ndo zvekutaurwa inzai kavhesi ndimi hadzisi chiratidzo kune vanotenda asi kune vasingaite se vasingatendi nekuda kwei naso uno mukaona Jesu anditi John 14:6 Jesu akati ndinzire kuenda kupi kudenga naso uno hatikwanise kutanga chinhu chitsva chisina kuitwa naJesu. Jesu anamboveda aita ndimi iye pachake ingadai because Jesu aifamba nemweya mutsvene paMabasa chapter 1 verse 2 toziva kuti Jesu aifamba nemweya mutsvene kurarama kwaiita even pa Luke chapter 4 verse 18 aifamba nemweya mutsvene anamboveda aita ndimi nesu mamuslimu nanhasi hatimbofa taita ndimi nekuti hakuna mutumwa waMwari kana muprofita waMwari mubhaibheri akamboita ndimi tinonamata nemutauro watoziva kuti apa ndikunamata ndichinzwa Mwari vachiita se vachinzwa munhu anobatwa nendimi nhasi alright makataura imi muchiti munoteerera bhaibheri Old Testament yese munayo Joero makamuerenga here Joero unotaura nezve kuti kana mweya mutsvene uchika kugara pamunhu munhu uchaprofita mune maprofita here kuchechi kwenyu hakuna nekuda kwei ndiverenge Mateyu 24 verse 23 Mateyu 24 verse 23 Mateyu 24 asi munotenda kuna Joero muprofita Joero ndikuda kunzwa kuti nekuda kwei tisinawo chi maprofita nekuti ana Isaiah maprofita nhasi uno sei tisina Mateyu 24:23 ndikumbira mundiverengere waprofita tinawo Mateyu 24 atikuda mubvunza Jesu Mateyu 24 Mateyu 24:23 masika uyaitizwe prophet chaku hanzi zvino kana munhu akati kwamuri tarirai Kristu uri pano kana apo regai kutenda mberi pa 24 nokuti vachamuka vana Kristu venhema navaprofita venhema vacharatidza zviratidzo zvikuru sezvinoshamisa kuti kana zvichibvira vatsause navasakarurama vatsause navakasanangurwa Jesu akataura kuti kumberi kana ndaenda makazonzwa vana vatanga kuzviti maKristu apo kana kuti pano musatenda
kudhara wakati kuchaya mamwe maprofita enema inzwai saka imimi Muhammad wakauya Jesu ari kweri kana kuti wakauya after Jesu inzwai point mainzwa ere pane zvinhu zvobuda pavhesi number 1 Jesu ainzi mukristu vadzidzi vake vanga vasiri makristu obva ataura achiti kana mazonzwa kwatanga kubuda vanhu vari kuzviti makristu zivai kuti nguva yaita se yasvika zvataurwa papi because vhesi inotangira pa4 ndatipataura kunzi makristu here 1 anonzi chi kristu aiwa pane zvinhu 2 okay number 1 zvanzi chi kristu kana mazonzwa kuti apo pane kristu kana kuti panapa musatenda nekuti kuchauya vana kristu venema zvakare kuchauya maprofita enema kudhara kwanga kusina vanhu vaizviti makristu vakristu vakazotanga kuuya Jesu aenda kupi kudenga ndopa vakazotanga kubudikira pamabasa 11:25 Jesu anga agara ataura kuti kumberiko kana mazoona vanhu vakuzvipa zita iri zivai kuti nguva yaita se yasvika musazotenda nekuti mukati mavo muchabuda futi maprofita enema saka naso wangosiri profita wangasiri chi wangosiri vana Kristu verengai futi vhesi bataura makristu izvozvo ndo zvakutasisa kuti kuchechi kwenyu kuita maprofita here kuchanga kuinawo nasi verengai zvino kana munhu akati kwamuri tarirai Kristu tarirai Kristu andika uri pano kana apo regai kutenda ozive imi muni profita nditi muni profeta nditi ndikubvunzei profeti nhasi uno hamunzwi here vanhu vachidedzerawo vachiadvertisa chechi yavo vachiti uyai kuchechi kwedu ndokune kristu hamusati mambonzwa vachishedzera kuti uyai kuchechi kwedu ndokuna kristu munoponeswa nakristu hamusati mambonzwa here musati wachinzwa wabvunzei kuti hamushambadzi here muchiti uya utore munana wangu muna kristu hamuite here kuti uyai kuna Kristu uyai mugamuchire Kristu hamuite here uyai mugamuchire Kristu hamuite here tinoita munoita uyai mugamuchire Kristu munenge muchiti kuchechi kwenyu kunani kuna Mwari kunani kuna Kristu handi mukuchedzera kuti vanhu vave kuzotambirani aiwa muri kuzwa zvitaurwa aiwa inzwai munenge muchiti vanhu vave kuzotambirani kugamuchira kristu handi saka Jesu ari kuti kana mazonzwa vanhu vakuti uyai kune kristu kana kuti uko regai kuita se kutenda nekuti kuchamuka vana kristu venema zvakare kuchamuka maprofita zvinhu zvingani zvataurwa vanhu vanga vachinzi mugamuchire Jesu paakataura apa ndi kuti vaprofita venhema vachavako andika haana kunyepa haana kunyepa anditi arikaitaure naso mira ndanga ndapedzisa mozotaura munhu waMwari anditi it's okay thank you so haana kunyepa akataura chokwadi anditi kunowo vari kuparidza izvezvo andika vasina Mwari mavari sezvamambotaura paya andika muchiti kune vari kushandiswa nemweya yemumvura vachita sechizi pavhesi apa hapana vechokwadi pavhesi apa pangotaurwa kuti kuchauya venhema saka vechokwadi hakuna here apa hapana ndati vechokwadi hakuna here Revelation 22 vechokwadi hakuna profeti vedu Revelation zvakazarura 22:18 zvinonzi ndinopupura kune munhu wese anonzwa mutauro webhuku iri munhu akawedzera Mwari vachaita se vachamuranga munhu akapungura zvakare akatapudza Mwari vachaita se saka pavhesi hapana vechokwadi pangotaurwa venhema saka nasono mukanzwa kuti pane muprofita ndiwenhema wechokwadi waripo wenhema variko vari papi pabhaibheri hapana waripo pavhesi hapana alright ndodawo kumboti mundibatsirewo henyu izvo hazvine hazvo nezvetiri kutaurawo but isusu kutokumbirawo ndimi mabuda mutopiki ini handina kubuda mutopiki nekuti mandibvunza inzwa ezvendiri kutaura hamusati mabata zvendiri kutaura ndati kuda kutokumbirawo hazvinei chekuita netopiki yetiri kutaura ndoda kuti mutibatsirewo muchatobatsira newo mwanhu akawanda munoita sei kuti mavhesi apinde mumusoro kubva zvatatanga chirongwa hapana handina pandakaona muchivhura ba muno muchingotaura kuti vhurai kuna 22 kunani ende dai maipa example ye1 vhesi ka ndaiti zviri nani zvinozwisisika but entire chapter munonga muchingoti pano dai ndaizvigonawo ndaingazozvidawo hangu zvinoitwa sei unoita sei kuverenga inini ndakaita zvokuverenga bhaibheri handina kuenda kubible school ndakaverenga ndega bhaibheri ndichistada
njiverenga saka Genesis. munoziva sei kuti zvamakaona makagona ndizvo chaizvo kana kuti Ndizvo chaizvo. musimo muye ndo mata kukukorekta ameno tibatsire makaona sei kuti ndizvo because pane pekuti munorasika ka ameno ameno Wezi Bible anditi sezvondogana chitaura rakazoiswa mutauro kuti tinonzwa. Saka ndaverenga Bible ndaisiyanisa chokwadi nenema. maizvisiyanisa sei ende makaziva sei kuti ichi ndicho chokwadi ichi ndidzo nema ndione sei mukaverenga bhuku reBhaibheri anditi mune mavhesi anotibatsira, mune mavhesi ekuti nyange tikamaverenga haana kana basa rese nekuda kuenda davo. Mukaona ndiverengere profeti inonzi pastor pa 2 Timothy chapter 4 verse 12 kusvika pa 13 ndikumbira muite fasting nguva kana even Madzibaba. 2 Timothy chapter 4 verse 12-13. 2 Timothy chapter 4 verse 12-13. Pa 13 verse 13. uye mutauri I think vachitsvaga vhesi my contribution yatiri kutaura panapa mabeliefs echimuslim neechikristu kuti ava topic vanofungei vari kuchimuslim munozviona kupi. Isusu tiri kukota kubva mubhaibheri, ava vari kuopoza bhaibheri ravo kurani chairo they don't believe, but shefa vari kutaura vhesi remubhaibheri mobva maenda kunoopoza bhaibheri ravo still ipapa panaku amuna usati majekesa that topic maybe zvinogona kutibatsira ipapa tiverengere vhesi. aiwa totenda masvita imshei juma Sekuru Momberume vhesi marona yada kuti Sekuru Momberume wachizopedzisa wapendatanga kutaura uzopetera handetizo 2 Timothy 4 verse 12. Asi Tikiko ndakamutuma Efeso. Ndi Paulo ari kutaura. Ndakamutuma kuEfeso. Nguo yandakasiya Troao. Nguo yandakasiya kuTrayo kana kuti gombeza randakasiya kuTrayo. Troao kuna kopo auye nayo. Kuna kopo uye nayo. Anditi uye nayo. Pakuya kwako nebhuku. Andimukuona. Paulo akanyora obva anyora nyaya yake kuti unokonda rohwa nemhepo. Saka paunouya ikoko uya negombeza. Now nasu nemimi BaTaps neni tikaverenga nyaya yegombeza yePauro mubhaibheri rinotibatsirei kuti yakakangana gombeza inyaya isina basa. Haunganyore nyaya yegombeza mubhaibheri, gombeza rako iwewe raunofuga mumba kwako zobva shoko rese nderaMwari animukuona. Saka tinosarudza kuti pane zvine basa pane zvisina basa. Saka sandinyole Sekuru Momberume one zvoda tora Sekuru Momberume one wese awa Sekuru Momberume ndanga ndiri kuteerera hangu echitaura ndozwa kuti dhimoni riripo ndizvo here, ngirozi iripo, munhu wese une dhimoni ndizvo here, asi ozoti futi kune madhimoni akanaka. Madhimoni anotonamatawo futi kunani kuna Mwari ndizvo here, saka mamwe ndizvo here. Saka inini ndikanga ndiine dare rakanaka ndizvo here, risingaurayi, risina chirinoita chakashata, risina ropa ndizvo here. Ini ndagara rangu ndinaro ndizvo here, ngoti iwo ataura kuti munhu wese une chii, une dhimoni. Saka inini ndikanga ndakududzira ngekuti handichazivi mupasanuro, ngekuti kana rangu riri pasaidi apo handirioniba sekutaura kwaita kuti ngirozi riri pasaidi penyu munoiona here, zvinhu zvakafanana. Saka right unowu nhasi unowu mubhaibheri munomu taakuite semajichidza shiri dziya dzinofudze ng'ombe, unozoti iwe asi hadzina dangaba redzinogadzirire ng'ombe dzinodzi. Uyezve ng'ombe dziri kufudzwa ngemajichidza ano aya hadzisi ng'ombe dzawo ba,
mafudza mombe ndizere saka ndo zviri kubata arume aya ngekuti pane paanozokasikawo kuti ari kujana remombe okame mukaka ndizere ozosara oendewo kuiye waguta kare wandya saka dambudziko retinaro manje risikaoneki sikireti ina sheaya anozi sheani kuna Muhammad wakanga ari nhasi uno ndiye mukuru wawo yanhaka ya Sheik Muhammad saka zvanhaka ya Sheik Muhammad munganetseka kuti ngenyi munhu uno echidai nekudai inhaka iyo aiwa pandoda kuti vanzwisise pamwe chete ngativha tamboguma hedu takadaro regai nditi tasvika kumagumo echirongwa chezuva ranhasi ameno ndingati masuku avharisa ndekuti Sekuru Momberume wataura wakati mapasta ari kunzoko ameno hanzi muri mafudza mombe ameno handini ndadaro ndiSekuru Momberume wakati vafundisi kana kuti vanhu vechechi muri kufananidzwa nemafudza ng'ombe mafudza ng'ombe hazi anofudza asina danga rachazotinhira hazi akaona mukana wekukama ari kumombe anondokamawo anondoryawo unozondoryawo iwo woti kwete kudakara takuma naye esera ndozi BaTaps amwanditi dhila naye taura naye kuti shu